Yo, I just don't need that. Sure. Guys, now comes up. I'm so pemba. Baby. Ah, you check. Pizza. I think don't be one in one. This is very. Say guys, mnashvana. Ndaisaziva kuti Mwari vakanaka. Ndaisaziva kuti Mwari pole kuri kuti kachizewa. So guys, tiri pa kitchen for the people. Kitchen, au. Kitchen, au. Kitchen, au. Kitchen, ya pera. Kitchen, ya tanga. Kitchen, au. That's the one up. What's the end for the people? Ya pera. Wow, ya pano tap gazla kitchen for those people. Kitchen. What's the thing? Ndaisaziva kuti Mwari vakanaka. Ndaisaziva kuti Mwari. Ndaisaziva kuti Mwari vakanaka. Ndaisaziva kuti Mwari. Ifarai zvenyu Mwari vakanaka. Ifarai zvenyu Mwari. Ndinodirega. Ndaisaziva kuti Mwari vakanaka. Ndaisaziva kuti Mwari. Ndaisaziva kuti Mwari vakanaka. Ndaisaziva kuti Mwari. Skuru ini sama itu usia tirimu foundation ya cegwe ye da sini ko meshi kitchen dino fara skuru murambo makadoro na mari ndasungunuka ai mapeta na mengu yose amen ndakaropa kanaka yeto check eat check Ani ndo fara skuru tiri muno mukicheni yotova kigwa pane zvitina pane jecha pane zvose pane imba yebedroom yapera nasi toitigwawo kicheni amen samatanda totoputsa eat, take, imba yapera kuvakwa neimwe yakuvakwa kitchen aicha kumbomirawo dzimbawo dzamatandawo takumbotovakirawo mudzimbawo dzamazengewo dzakanakawo dzine flowo nezvitinawo inopa kupindawo mukitcheniwo hai zvevukwavo izvinovo hakombomigwavo tombovatawo mudzimbawo dzakanaka dzamapangwe dzedzo hai takutosiyavo izvinovo tagarawo pakanakawo takuonekerawo tiye vamwewo vanhu toti hai ava vavo vanhuwo hasingamboonekwi nekuti vaingoti vanhu vanongogara muzvimba zvamatanda wezvino iye zvinoti ava vanhuvo hayavo tiufaravo shuwa murambe makadaro ndafara ndafara toimba ndarangarira toimba ndorangarira toimba ndorangarira
Shoota Everesto. Mopitengera wa brida uyu. Ndakutengera chirega kuyeti vite. Indakutengera rumba kalanda mbola. Indakutengera rumba kalanda mbola. Yabona brida. Taura jiwe. Ya, chokutanga ndangutenda musiki. Chokutanga ndakutanga kutenda musiki anotipa upenyu. Ari yezve anotipa ndo mubata wangu mumaoko. Chechipiri nditendewo Shemarians ari kusapota vana sekura nana baba Ruva. Ngavarambe vakadaro. Kwete kuzoputsa kana kutama goma ndiwa. Amen. Sekuru mbuya vakati andemberengwa muvaudza kuti ndokubatira pastation. Amen. Pakabuda mashereni pano mbuya zvokuti anzi muroyi uriko muroyi naningi unouya nezvishiri zvishiribata ichero unose muroyi ukata makuwa waita muroyi. Saka tinozvitenda saka gaizi ndizvozvo takuita zvakare. Mai Ruva vari kumboita zvokushukudzira moto kuti asitora kukasira kuenda baba yunza ndisati ndakacha damburadza mustudent imbotorawo mustudent student muna medhemu auya futi tiripo angachidhiga chitaura kuriseko Shemarians. Haini ndiri nani zvangu tiri kurova zvedu 1 2 1 2 tiripo musandikanga mwawo attachment Shemarians. Mwana wanzwa nekubhega guys kana pana nokwanisa kumupa attachment zvamwari chaiko patikaya kunoku anga achingova pamba akagara achingotendera then patakatanga kuuya kunoku aifamba netsoka because this nouya makuseiseni yani akavata then later on anozongotevera neshoka kazhinji kacho nemuona hangu aripo. I think pane imwe video yakangobuda asingatombotauri ndasati ndanyasa kumuzivawo kuti munhu wakaita sei uye kana zita rake ndasati ndatoriziva mazuva iwayo ndakangomutarira komana handizivi hangu kuti ari kunyatsoita nedzei. Saka vanangona ari kuramba achingoya pano tikadzokera kumba ana achingotidedzawo kuti muri kuda mabarwe here muda chii. Saka angoriwo munhu ari nice. Then ndibva ndazongona akungotijoinawo achingouya ega tinambobvira tambomutiti uya kuno tibatsire tese aiuya ega achikanyadhaka achibatsira kuchera mvura achibatsira kusunda jecha kuti ringe riri panzvimbo akangouya ingobata-batawo asina munhu ambomuti chiita ende haana musi wakati ndine kundabata-bata chi ndipei mari hana nemari vasikana ndikura nemari hana mbodera ingoti adero oti ndakuinda ofamba neshoka odzokera ndobungazuro ndobare first time yangu yandakatozomukwiza gozi kazhinji aiva neshoka odzokera ke neshoka dzake tisati apedza kuma4 odzokera kakoti zvakanaka ndoba ndakazotomubvunza kuti sikewo unombonyatsoita nezvei ndida kuhwisisa kuti ndimunzwisise ndopaakazotonditi ini ndiri mustudent papoli ndikutotsvaga attachment ndikasaka uri kumbokanda kupakati ndikushayiwa attachment ndochokwadi. Saka ndangomuti ndimutaurirewo sezvo pakutaura nditaura sechikesevi ndikati alright ndikandimbodini ngombotaurawo kuvanhu kuda kune mumwe munhu unogona kuziva kuti unokwanisa kuinda kupi for attachment yake iyoyo kuti apedze course ndizvo. Saka inenge ichitwa mamanzi mangani? 8 months. Saka kana ikabudira kana kumbereng kwanoenda chero kukariba chero kuvhifos chero kwazvimba chero saka una basa nelocation
kune vari kuonawo vedu vezvo kwatibatsiraiwo mwana wamedhemu yekera uyu Jaravani ndo vakata futi kuti tiuye kuno vakambotidana vakati kuna mbuya vakati saka ngatichibatsirawo mwana wavo nekuti medhemu Jaravani vakaloketawo family yo vakatidana vakati uyai muvaonewo chibatsirewo vanhu we mwana wamedhemu Jaravani awanewo attachment yakewo iyoyo kokanzai bhatagwi chaudai attachment right mozvinzwaka wati chero nzvimbo hazvina basi batsirewo vanokwanisa vamupewo attachment ainde kuattachment mwana opedze kosi yake yedisel plant fitting ndizvo yari kuita pamashingopoli mashingopoli students. How are you? Kuri sei koko chimuri saka shamwari yako anonzani anonzi Shalom Furusa. Shalom Furusa Pashavane apo. Pashavane ko baby rako mama ukuroverewe saka manje uchavharira kavamwe pashe ko zvimwe zvikauya kuperi kuwapedza kosi uchaita sei? Wombotanga nafemi saka wane maezi mangani nafemi zviri kufaya nafemi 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 familolo femidu kuriseko shamwari koko chikuno zvedu kwagurwe kwachivi saka unorimere femi anorima mutsvuku kana mutema saka femi kwanzi unofarere ikoko tinaye mukomana hakuna kana waanofambidzana naye femilulu femiludu efemi iri bhoga izi bhabhai yo ninjindikwevaundidzike chenjeri zvototonha tose right